mapurisa ari kunetsana nema-citizens handi, asi bhizi tsve makumhanyira kuenda kumberi kure kure uku muchitadza kuresolva mainternal issues. Vana OK vari kuvhara, vana Pick n Pay vari kuvhara, saka uri vati Mutsvango hauoni iwe uri free unodriver up and down muHarare muya hauoni kuti Pick n Pay iri kuvhara, saka vageza vazvitaura izvozvo wonzi atove mutengesi. Iwe unoda mutengesi akadii? Iwe ndotori mutengesi because you are leading iwe Mutsvango hauhwisisi, I think haudzidzi, hatidi kuutuka. Ukaona vanhu takureacta in that way, it means you are leading the president to the wrong direction. Udzai mukuru kuti mukuru kunze hakuna kumira zvakanaka, kwete kuti mainterest ekuti muda kungobenefita nezita remukuru handi muchiva blackmailer. You understand what you co-paging? That's what you are doing. Iwe namatema danda mukapiwa tuma pocket money makutanga kutaura kwamusina kuswera handi. Ngationesanei kana umwe wedu achitaura chokwadi, ngatipanane maviews kana umwe wedu achicontributa. Hapana mhandu, munhu wese ari kutaura something towards what we are talking about Zimbabwe, it means ane rudo nenyika yake. Mhandu ndimi munongofunga kuti munhu wese ataura contribution ave mutengesi arwisa struggle. Hei imhandu, why tichirwidzana pachedu? Tikurwidzanire nechii? Makaenderei kuhondo? Handi kutisunungura kwacho kuti tive freedom of speech, tive freedom of giving our views. Handi Mutsvangwa kura, matema danda kura, ratidzanai gwara. Zvimwe zvezvinhu izvi munokuwadza ruzhinji, panorwa nzou munokuwadzisa ruzhinji. Handi transition ngaitwe mune zvakanaka, batsiranai mune zvakanaka, vandudzanai, celebrateai kana vamwe vachiuya in power. You need to have that celebration kana vamwe vachipana maviews avo vachionesana nedirection yakanaka. Iyi message iri kwamuri Mutsvangwa.